Hello. Dini, ndakasiyanya no material permanent china, ndikazviita enda panaka zviona, dini ndakakonzeresa ghetto azodona ndakabira my direct phone apo vachifona izo, zvandaitaura zveve zvenguva yebona, but look at now bona akusisina, ndadzoka ndakanyanya, ndotaura ndotonya, samudara mukanya, boys ndikuvaiwa eh, ndikuvaiwa nani, ndikuvaiwa nani, ndikuvaiwa boys, ndikuvaiwa eh, ndikuvaiwa nani, ndikuvaiwa nani, ndikuvaiwa eh, one mupana takura mugwepa break enda ndaenda ndisina Ndeta mistake nenda ndakata the bag rese ni ma shake shake va mo chenda ni I'm going to go to the next one. Yes, sir. Shinamano, yes, sir. Garanganga, what is it? Yeah, man. Yeah. Let me give you one tune again, eh, sir? Like that one. Chamba ndapoka nano, mutupo wangu ndinopera mazino, ndameza otse, ndameza sono, mchenda mango mauya ye kuno, kuno. Chamba ndapoka nano, mutupo wangu ndinopera mazino, ndameza otse, ndameza sono, mchenda mango mauya ye kuno, kuno. Nezuda kungeriki rosi, ndatumira mikairi wauye nengi rosi, kuti patino famba tisa zangane nenjozi, kana kuserekana, toko buda msozi, sozi, manango. Ano wira kuna zinarongo, oze, kuna kutitine mongo, toko na kumarowa neka brongo, kana kutitine Chetena fanga mango, yo chamba nda poka nano, mutupo wangu ndinopera mazino, ndameza utsi, ndameza sono, muchida mango mauya ye kuno, kuno, yes, chakuda kushandiza, what is power anga wauye vese, vagare pagira wabisaka yeti iwe auzi mchawa, chakuda kutora vese varuma boya, sabata ipasi mazimai, nguwa ziku yenda nda tifongora ye, mazibamani.